Hurumende inoti zveupfumi nemagariro akanaka zvive zvinovandudzika zvakakosha kuti sustainable development goals zvisungo zvakananga kudhiraivha zveupfumi zvava zvinozadzikisika even kuenda kuzvikoro chaiko vana vari kudzidza vachinzwisisa kana kuti vachiparticipata paimplementation sustainable development goals aya. Nokudaro tiri kukurukura pamusoro pema SDGs proposal writing competitions a2025 ari kuitwa kuti ane donzvo ripi rekunangara kana kuti kuona zvisungo zveupfumi izvozvo zvichizadzikiswa. Nokudaro takoka mukurano waDeputy Director Sustainable Development Goals and Agenda 2063 Coordination Amai Solutions chaturuka kuti vatibetsere kukurukura pamusoro peurukura tinayi nhasi. Tinokugamuchirai pachirongwa cheThe Platinum Talk. Amai chaturuka chiti makadi yenyu. Tinotenda nekutigamuchira. Ndinofara kana muchifarawo. Aiwa, tinotenda nekuuya kwamaita. Mungangotipawo kanhorondo kadiki kema SDGs chimbori chiichocho zvakabva nekupi tingonoti ngori murukuro yanhasi. Tinotenda zvangu mukoma Shepherd. Nyaya yechibvumirano chama-Sustainable Development Goals chibvumirano chakaitwa nenyika dzose dzepasi rose kuti tigone kupedza nzara, tigone kuva nerunyararo, tigone kushandidzana. Zvose izvi tinozviitira vanhu nenharaunda dzedu dzatinoraramira tiri. Saka chibvumirano ichi chakaitwa mugore ra2015. Saka chinenge chiripo kubva muna 2015 kusvika muna 2030. Ende patinozonosvika kuna 2030 ndopatinoda kuona kuti tasvika here pazvibvumirano zvatakatarisa. Tende paka-identifyiwa kwakatariswa zvinhu 17 zvakanzi izvi by 2030 ndozvatinofanirwa kunge tasvitsa pazviri. Zvinhu zvinosanganisira kupedzwa kwenzara, kupedzwa kweurombo, kuva nehutano hwakanaka, kudzidza kwavanhu, kuenzaniswa kwemikana pakati pemadzimai navarume, kuva nemvura yakashambidzika uye nezvimbuzi zvakashambidzika, kuvawo nezvemagetsi zvinofambirana nenguva uye zvinenge zvine nzira dzakachena dzinenge dzichikwanisa kuafodhiwa navanhu, uye kuti tiwane kuva nemishando inobatsiridza kuvandudza kukura kweupfumi, uye kuti manharaunda dzatinogara vanhu vange tichidzikisa misiyano iri pakati pevapfumi navarombo. Zvose izvozvo, uye kuti nharaunda dzinogara vanhu dzive ma-sustainable cities nemacommunities. Macommunities anogara vanhu, nharaunda dzinogara vanhu dzinofanira kunge dzakadevelopwawo zvinoratidza kuti tiri kubudirira. Kunofanira kunge kuine zvikwanisiro zvose zvinodiviwa. Nzira dzatinoita dzepakudya nekuprodusa kwatinoita zvinhu zvinofanira kunge zvichifambirana nekuchinja kwemamiriro ekunze ari kuitika. Saka tinofanira kunge tichibatsiridza kuti tichenese nharaunda yedu, uye tinofanirwa kubatsiridzavo kuti tione kuti madyiro atiri kuita tiri kubatsiridza here kupedza kuadresa mamwe matambudziko akaita senzara neurombo kune dzimwe nzvimbo. Uyezve panyaya yemaclimate, kumamiriro ekunze, kuchinja kwemamiriro ekunze, zvinhu zviri pakati pedu mazuva ano, zvinhu zvatiri kurarama nazvo. Saka ndezvipi zvatiri kuita kuti tigadzirise, tiedze kugadzirisa dambudziko ratiwira mazuva ano. Uyezve nyaya zvipfuyo zvinoraramira pasi pemvura neupfumi hwatinogona kuvandudza nenyaya zvemvura. Zvimwe zvezvinhu zvakaitariswa pachibvumirano ichocho, zvinhu zvinoraramira pamusoro penyika zvose futi tinotarisirwa kuti tinge tichigona kuzvichengetedza, uye pakuzvichengetedza ikoko zvive neupenyu hunoenderera nekusingaperi. Uyezve tine nyaya yekutarisa nyaya yerunyararo. Runyararo hatisi kungotarisa kuti vanhu havasi kurwa chete, but tinofanira kunge tine ma-institutions anoti kana munhu akanganisirwa ane kwaanoziva kuti ndinonanga, kuti kana paita dambudziko ndinonanga papi kuti ndibatsirike. Ende kuti izvozvo tinofanirwa kunge tiine justice, nekuti pakarega kuva nekuenzaniswa kwemhosva dzinenge dzaparamuriranwa pakati pavanhu, vanhu ndopavanozosvika pakutemana, kuurayana, hondo dzichizotanga. Saka tinofanirwa kunge tiine zvose izvi zviri pamwe chete, but pakunopendera zvose tinofanirwa kunge tichikurudzira kushandidzana tose takakwanira takadero. Tinogona kushandidzana pakati pehurumende neprivate sector nema-CSO, tinogona kushandidzana nemacommunity, ma-traditional leaders, kusanganisira kuvana vezvikoro, chinova chirongwa chatauya nacho mukati mezuva ranhasi, nekuti nevana vechikoro vane bandiko ravo pakuzadzikiswa kwechibvumirano chatiri kutaura nhasi.
Tichinobata chikamu cheimplementation toona kuti Zimbabwe nedzimwe nyika dzemuSADC mataura nhau yeclimate change iri kukanganisa magariro, zvekudya zvishoma, mvura nezvimwe zviri kukonzereswa nekushanduka kwemamiriro ekunze. Pazvisungo zvema-SDGs muri kuona zviri kunoadhiresa zvakadini matambudziko aya anoti nzara, kushomeka kwemvura, even vana vechikoro vamwe vachisiya zvikoro nekushomeka kwezvekudya vachitoita madropouts. Muri kuona implementation iri kubetsera kuunza change kana development nenzira dzipi? Ndinotenda mukoma Shepherd panyaya yamataura evana vanogona kusiya zvikoro nenyaya yekushaya chekudya. Mukateerera kuti mazuva aperana kubva izvezvi kune chirongwa chiri kuitwa nehurumende kubva gore rakapera patakasangana nedambudziko re-El Nino induced drought yakataurwa nemukuru wenyika ikanzi national disaster. Kubva ipapo pakauya that problem takaisa ma-school feeding programs kuitira kuti mwana wese, mwana wega wega ave ari guaranteed of at least one hot meal pazuva. Izvi zvinoita kuti munoziva kuti kana mwana akanga achidya akaguta, participation yake, concentration yake muchikoro inovandudzikawo. Saka takaona kuti vana havafaniri kuregera kuenda kuchikoro nekuda kwenzara. Ndosaka takaisa maprograms aya. Ende mukatarisa kuti maprogramu iwawo akanga ari kwose kumaruva nekumaguta. Hatina kutarisa nekuti nzara payakauya haina kushara kuti iri kuenda kumaruva chete kana kuti kumaguta chete, yakabata yakakanganisa munhu wese. Saka izvozvo zvimwe zvezvirongwa zvakaitwa nehurumende pakubatsiridza kudzosa kuti vana vagare vari muzvikoro. Tozonosvika padambudziko ramataura reclimate, kuchinja kwemamiriro ekunze, tiri kuona sekuti idambudziko riri kugara rakasanganisana nesu. Mazuvano haisingori nyaya yedrought chete, kunogona kuita dambudziko rekutoti mvura yacho painonaya inonaya yakawandisa zvekuti still munongoita munongosangana nenzara. But pakuedza kugadzirisa dambudziko iroro ndopakauya nechirongwa chedu chehurumende chatinotaura chepfumvudza Intwasa. Ende mukanotarisa pachirongwa ichocho ndochatinodziga makomba zvinobatsiridza kuchengetedza unyoro hunenge hwauya pachirimwa, ende zviri kubatsiridza kuvandudza. Mukatarisa kubva pamakore atakatanga kuita pfumvudza Intwasa, goho renyika yedu rakakwira zvekukwira zviya namapesende handisingazivi zvangu nomusoro. Asi mukatarisa, endai mukanotarisa magwaro edu atinenge tina statistics iwawo, muchaona kuti goho redu rakavandudzika zvikuru kubva patakatanga kuita pfumvudza Intwasa. Saka ndo zvimwe zvezvimwe zvirongwa zvatiri kuita isu sehurumende kuti tivandudze. And pamusoro pazvo tiri kunoita futi contract farming yatiri kushandidzana neprivate sector, nekuti tinonzwisisa kuti matambudziko atinosangana nawo hatigoni kumapedza uri woga, but tinoshandidzana. Takaona kuti zvikuru kunana wheat, kunana tobacco, kune mamwe macrops kwakauya varimi private sector yakapinda ichiuya necontract farming. Zviri kubatsiridza kuti varimi vapindewo ende vabatsiridzwe kuwana ma-inputs anovabatsira kuti vaadrese matambudziko anofambirana nemamiriro ekunze. Tichinopinda pachikamu chema-SDGs proposal writing competition, tonzwa kuti kukurudzira chikamu chevana, vadzidzisi nevabereki kutsanangura maitiro, mafambiro ezvirongwa uye vachizopiwa mubayiro muzvikwata zvakatsaukana. Tingati chii ichocho chinombonzi SDGs proposal writing competitions uye relevance yawo kune vadzidzisi takanangana neimplementation yema-SDGs amaichaturuka? Tinotenda chirongwa chama-SDGs competitions chirongwa chatakaiuyisa mugore rino, chatotanga gore rino ra2025 mukoma Shepherd. But chirongwa chauya mushure mekunge taona kuti vana nevechidiki havasi kunyanya kupinda nekuparticipate munyaya dzama-SDGs idzi. Saka takati isu hatidi chete kuti tingotaura theoretically kuti vechidiki vari kuparticipate, but tisingaoni kuparticipate kwavo. Tikati ngatiitei chirongwa chakanangana nevana nevadzidzi nevechidiki kuti vatibuditsire, vatibetseredze kuuya namamwe amasolutions. Ndosaka takauyisa chirongwa cha-SDGs proposal writing competition. Chirongwa ichi chiri kuuya chakanangana nekuti vadzidzi ngavatibetseredze kuti va-identify maproblem ari musociety mavo, ari mumacommunities avo. Vakanga vaona kuti mune dambudziko ripi, ivo votiudza kuti dambudziko iroro rakatsamirana nesustainable development goal ripi.
handiti vakanga vapedza izvozvo vochitivubetseredza kuti saka kuti tigadzirise dambudziko iri tichiinda mberi ndezvipi zvatingaite. Saka chirongwa chiri kubetseredza kuti tione creativity yevana kuti vana vari kugona kupa, because tine kutenda kuti vechidiki vane masolutions akawanda. Mukatarisa maitiro avanoita kuteknoloji uku ndo zvimwe zvezvinhu zvakatipa munongedzo wekuti vana ava vakapiwa mukana vanogona kutibetseredza kusorobha maproblemu atinavo pari zvino. But tiri kuvati ndosaka takavakrietira mukana iwo kuti chitipai muono wenyu morelata nama-SDGs kuti zviri kubatsiridza sei mukuvandudza kuachiviwa kwama-SDGs, ndezvipi zvatingaita. Ende hatisi kungonogumira kuti vangonyora matsamba awa chete vakangonyora gwaro zvoperera ipapo, hatisi kugumira ipapo. Tiri kuda kuti kana vanga vanyora proposal yavo ikanga yahwina yanosvika kunational yahwina, tiri kuda kuti tinotori kushandidzana neprivate sector, tiri kushandidzana futi nemadevelopment partner, tiri kuda kuzoivandudza kuti ichienda kunoimplementwa ichibatsiridza kusolva problem iya sekutaurwa kwakanga kwaitwa nemwana. Saka haisi kungogumira kuva bepa ranyogwa, asi kuti zvichabetseredza kuaidresa matambudziko atinosangana navo mucommunity dzedu munharaunda dzedu. Tiri pamakwikwiwa ayaya ema-SDGs proposal writing competitions a2025 tingati ndezvipi zvisungo zvinenge zvichinyanya kukosheswa pamakwikwiwa ayo yatingati ma-SDGs, uye ndevapi vane kodzero yekupinda pamakwikwi aya sezvo toziva kuti ane donzvo rekuidentifya machallenges nemaareas ari kuda attention zvichibva nekuvana? Chokwadi. Pane tiregai nditange kutaura kuti vanhu vari kukodzera kupinda. Takaona kuti pekutanga regai timboisa malevel 5. Malevel 5 aya takaona kuti mwana wegrade 3 haangakombiti nemwana weform 6. Tinenge tisina kuisa chikero chakaenzana. Saka takaisa malevels edu 5. Level 1 inobata grade 3 kusvika kugrade 5. Level 2 inobata grade 6 and 7. Level 3 inobata maform 1 namaform 2. Level 4 inobata maform 3 namaform 4. Level 5 inobata form 5 nemaform 6. Nekuti isu tiri kutarisira kuti mwana kana dzidziso kana mwana ari kudzidza kufunga kwake kunosiyana nekukura kwaari kuita nelevel raanenge ava. Saka tiri kutarisira kuti kategori yekutanga inenge inewo zvatinotarisira zvishomawo, kategori yepiri zvatinotarisirawo zvinenge zvakuita zvichiwedzerawo zvichingodaro. Saka mukanotarisa imimi kulevel 5 kunova kwekupedzisira tine vanhu tinotarisira kuti vana vanyore proposal isingazodariki mavara 2500 words. Kulevel 4 tiri kutarisira kuti vazi mavara avo asadaridza ku2000 words. Kulevel 3 tadzokawo ku 1500. Kulevel 2 tinenge tadzoka pa1000 words mugrade 6 ne7 kawo. Then magrade 3 to 5 tinenge tichitarisira kuti vasangodaridza 500 mavara. Izvi takatendera takavangoisa kuti tingoisa cap ceiling chete. Kana mwana akada kuisa madrawing, akada kuisa map, akada kuisa mupicture, zvose izvi zvinotendekwa nokuti dzimwe nguva zvinhu zvaanenge achida kubudisa zvinogona kubuda nepicture zvakanyatsonaka. Saka takapa mukana wekuti zvose izvozvo zvinotenderwa. Uyezve vana ava tinonzwisisa kuti pane vamwe vana vasingawani digital gadgets, makombiyuta nemafoni anotaipa nekudii. But tiri kuti isu tiri kupa vana muyekana yakaenzana. Kune vanoda kuuyisa zvakataipiwa, zvakadhindiwa, vanogona kunyora zvakadhindiwa. Vanoda kunyora namaoko vawo nemukana wakangoenzana, wakangofanira, vanonyora namaoko. Asi pana maproposal ese achauyiswa anenge achizonosubmitwa, anofanira kunge aine chidhindo chapachikoro, chemukuru wechikoro chiri kuratidza kuti mwana uyu unodzidza pachikoro chakati. Hazvina ndava nekuti mwana uyu ari muformal education kana kuti kunon-formal. Tiri kuda kuti tibate vana vose nekuti chidzidzo chikuru chama-sustainable development goals chinoti we leave no one behind. Ndosaka tiri kuti chero ari kupi asingagoni kutaipa vasingadi mose mune mukana yakafanana nokuti chero vanenge vanyora namapeni napepa vanongori nemukana wakangoenzana.
tiri kunzwa vadzidzi vari kuparticipatwa muurongwa ihwohwe implementation yema-SDGs tingati vanganzwisisa zvakadini nezvekushanduka kwemamiriro ekunze uye zvingabetsera zvakadini kuti vana ava munharaunda dzavanogara pakuidentifya machallenges ava anogadzirisika takanangana neurongwa uhwu hwemakwikwi ekunyora maproposals ema-SDGs? Chokwadi nyaya iripo ndeyekuti patiri kuita macompetitions aya hatisi kulimita vana kuti tarisa chirongwa chakanangana nezvizvi, hatisi kudaro. Tiri kuda kusiya mukana kuvana kuti vatitaridze kufunga kwavo nekuva kuvandudza kwavangagona kutibetsera pamaprogramu iyi. Saka hatina goal 1 ratiri kufocusa on, tiri kutarisa magoals ese ari 17. Mwana ndiye achatitaridza because zvatakaita takatumira kutaura kunoku takatopedza programu yatakaita kumaprovince, takatenderera maprovince ese tichiinda kunotraina provincial education director nema-district schools inspectors avo nema-members yavanoti NAF, National Association for Primary Heads, neNASH, National Association for Secondary School Heads. Takanga tichiita members ikoko takavatora ndokuti huyai tikudzidzisei nyaya yechirongwa ichi nemhaka yei takavadzidzisa vana ava. Takati ivo nokuti zvikoro zvose zvinotarisirwa kuti panovhurwa zvikoro vanoita musangano wevakuru vezvikoro pose panotanga zvidzidzo. Saka izvezvi tiri kutarisira kuti ma-district schools inspector pavari kutonodana ma-heads vari kubva vatovapa material inofambirana namacompetitions aya. Takagadzira maposta, takagadzira mabrosha ane information iri kutaura pamusoro pemacompetitions iwawo, zvichabetseredza kuti vadzidzi vedu navadzidzisi nevakuru vezvikoro vose vanzwisise chirongwa chatiinacho chiri kurana, chirongwa chevana chiri kukurudzira vana kuti vapinde mumacompetitions. Saka tiri kutendera vana kuti vaite macompetitions aya vanoipinda vanoisa chero dimension, because mukanotarisa imi kuti pane issue dzenyaya dzamagetsi, pamwe kumwana idambudziko guru nekuti anenge asiri kukwanisa kuverenga. Ochitibetsera kuti saka kuadresa issue yekuverenga iyi namagetsi todii. Muchaona kuti pamwe kunotouya mamwe maidea atanga tisina kumbogara takatarisira. Saka izvozvo ndo zvatinoda kuti ngavatitibatsira kuti dambudziko rauri kutaura rinofambirana negoo ripi, solution yako iri kufambirana futi negoo ripi. Zvichidaro zvinovandudza ende zvinotibetsera kuti tigokurumidza kunosvika pachibvumirano chedu chama-sustainable development goals. Tiri muchirongwa cheThe Platinum Talk apo tiri kukurukura pamusoro peimplementation yema-sustainable development goals tichienda nekuzvikoro nekuvana kuti ruzivo rwavari kuwana rwema-SDGs ruchabetsera nenzira dzipe kuidentifya uye kuudza masolution ekupedza matambudziko anenge achisanganikwa nawo. Tikunzwa nezvekushanduka kwekunze, kushomeka kwezvekudya, kusashanda zvakanaka kwemoto wemagetsi zvichibva paclimate change nemamwe matambudziko anenge achisanganikwa nawo munharaunda. Ndiri kukurukura naMai Solutions Chaturuka, Deputy Director we-Sustainable Development Goals and Agenda 2063 Coordination, kuti tibate nezvenyaya iyi uye ndini Shepherd Maravanyika. Asi Amai Chaturuka, kune vana vanenge vaine maprojects awana pundutso akwaniswa kunzi aya anozadza mukombe. Pane mukana here kuti vana ivavo vange vachinobetserwa kuenda mberi vachiita maprojects iwayo, uye chii chavachawana vana vese? Tazwa mati hapana wamuri kusiya kana nzvimbo kuzvikoro. Takanangana neurongwa hwema-SDGs proposal writing competitions, vachawanei vana ivavo vanenge vabuda zvakanaka paurongwawo? Ndinotenda. Ndisati ndapindura mubvunzo wamandibvunza mukoma Shepherd, ndarangarira kuti ndichifanirwazve kuti nditsanangure kuti chirongwa chama-proposal writing competitions ichi chakatoparurwa zviri pamutemo nemukuru we-education nemukuru wekuministry kwedu, deputy minister vedu ve-Ministry of Public Service, Labour and Social Welfare vakanga varipo musi uyu, ende takanga tichiripo nevamwe vakuru hutungamiri kusanganisira even kuhofisi yemutungamiri wenyika vakanga varipo musi wa5 May muHarare.
ndopatakazopedzisira tichitrenawo neHarare province. Ipapo ndo yakava yekupedzisira. Mamwe maprovince ose aya takanga tamaita kubva wiki ra28 April kusvika musi wa2 takanga tapedza mamwe maprovince ose ari 9. Saka patakanoloncha program iyi ndopayakabva yaparurwa zviri pamusoro. Asi ise kutaura sekumubvunza kwamaita Mukoma Shepherd kuti zvii zvingatarisirwa nevanenge vakunda. Chokwadi takaisa mibayiro pamalevels matatu. Takaisa mubayiro kunational, takaisa mubayiro paprovincial, takaisa mubayiro kudistrict. But mubayiro yedu iri kufamba yakadai. Tiri kuti isu vana vachinyora maproposals avo kuchikoro vachatanga kusarudzwa matatu palevel rega rega. Handi ndataura malevels 5 aya. Palevel rega rega matatu ari best palevel rega rega ndiwo achadhindwa naheadmaster oenda kudistrict. Aenda kudistrict, vakudistrict palevel rega rega tiri kutarisirawo kuti matatu palevel rega rega ange achizosarudzwa. Pachatoita adjudication process yekuti ndivapi maproposal ari kukunda mamwe ose pane ose anenge auyiswa. Palevel rega rega tichatora maprojects matatu epamusoro emhando yapamusoro. Iwawo achazotorwa oendeswa kuprovince. Kuprovince tichanoita futi zvimwe chete kuti ndeapi matatu azonokundawo vose kuti achiuya kunational ochizonosangana nemamwe anenge abvawo kune mamwe maprovinces aya ose. But tikati isu hatingadi kuti tipedze kuoresa moyo kune vanenge vari padistrict. Hatingadivo kuoresa moyo vari kuprovince vasina kuzokunda. Vanenge vagona kukunda kusvika padistrict tiri kuti mubayiro mukuru waungatarisira itablet. Saka isu pataikurukura neministry yedu yatiri kudyidzana nayo yatiri kushanda nayo muchirongwa ichochi yeMinistry of Primary and Secondary Education, vakatiutsanangurira kuti tine 72 madistricts avanoshanda nawo seeducation. Saka kuchaita 72 matablets achapiwa across all the 72 districts. Pamusoro peizvozvo tinewo maT-shirts atinenge tichizopa. Tichagadzirawo mahamba aneine zvechikoro zvinenge zvina mabhuku, mapeni, marula, izvozvo zvose zvinenge zviripo pakuwinisa. Tichange tinazvo pamalevels ese. But mwana akakunda kubva kudistrict akaenda kuprovince, tikunotarisira kuti kuprovince mubayiro mukuru for the first or the best proposal ilaptop. Anofanirwa kuzviwinira laptop yake. Izvi tiri kuzviitirei? Tiri kuitira kuti tikurudzire kuti vamwe vana pavanoona kuti yezvo panotori nemibayiro mikuru yakadero zvichavapa shungu. Gore rinouya patichazoita futi chirongwa chakadaro zvichakuvakurudzira kuti vanyanye vawedzeredze kupfuura pavanenge vasvika. Kunational level also tinawo futi malaptop iwawo tinenge takunopa futi the top 3 vazonowina vatatu vaenda pamusoro. Tina malaptop zve atiri kunopa kune vachenga vachiwina. Pamusoro peizvozvo tinozosanganisa kuzonopa nezvimwe zvakaita samaT-shirt namahamba atichagadzira atichavapa. Izvi tiri kuitira kuti zvikurudzire participation yevana, asi kusvitsa kwatakaita kumadistricts kuitira kuti tinonzwisisa kuti kune mamwe madistricts anogona kunge aine zvikoro zvakawanda kudarika zvimwe. But still chero zvakadaro tiri kuda kuvapa vose mukana nekuvakurudzira kuitira kuti varambe vaine shungu dzekuzoparticipate tichienda mberi. Tingati mibayiro iyi yamaisarudza kuti muzopa vana vabudirira nezvikoro zvavo inonobatanawo papi nema-SDGs, inewo here pamamwe ma-SDGs airi kuadresa mibayiro iyi, uye vabereki vanokwana-kwanawo papi paurongwa ihwohwe implementation yema-SDGs? Mibayiro yatiri kupa pamusoro pemalaptop andataura tiri kuzonopawo zvimwe mibayiro yatiri kutarisira kupa mibayiro yakafanana nemasolar lights. Atiri kuti isu kumwana tinoziva kuti dambudziko guru rinowanzoitika kungava mumaguta kungava kumaruzevha. Dambudziko guru kunyanya dzekuenderwa namagetsi. Mwana anogona kutadza kuverenga, agotadza kunyatsowana mukana wokunyora mahomework nezvimwe zvakadaro nenyaya yekushayikwa kwamagetsi. Magetsi chero kumaguta anoenda. Saka tiri kuona sekuti tikaita maprize akadero anobatsira kuvandudza vana dzidzo dzavo.
and pamusoro pazvo tinotarisira kuti mukatarisa zvinhu zvakaita samasolar lights izvozvo, zvinhu zvakaita samalaptop zviri kunobatsira kunoadresa maissues energy SDG 7, pari kunobatsira kuadresa maissues innovation SDG 9. Saka hazvisi kungogumira ipapo, endi mukatarisa kuti malaptop akugadzirwa mazuva ano, for example, anenge achitotaurwa kunzi tinofanirwa kunge iri laptop iri environmentally friendly. Saka hatisi kungonotora laptop chero, tikunotora laptop iri kuvandudza ma-SDGs kusvitswa kwechibvumirano ichocho. Saka vabereki vanogona muchibvunza kuti vanoparticipatavo sei pakukurudzira vana vavo, nekuti isu tinonzwisisa kuti mwana kana akanga azonohwina panzvimbo yekuti mubereki anga achatenga laptop kana tablet, akutoiwana mwana kana atoiwana havachapindi kutenga zvekare. Saka tiri kuvakurudzira kuti vasimbise vana, vakurudzire vana vavo vapinde muchirongwa ichi, nekuti chirongwa chakanakira ivo, chirongwa chakanakira vana, chirongwa chinokurudzira kufunga kwevana nekuvandudza kufunga kwevana. Saka chinhu chakatinakira tose senyika. Mashoko enyu ekupedzisira zvikuru sei pakurudziro takanangana nenharaunda, vabereki, vadzidzisi, vadzidzi paurongwa ihwohwo hwema SDGs proposal writing competitions a 2025, sezvo donzvo muri kutsanangura takananga kuunza masolutions kubva nekuvadzidzi vashandisa ma-innovation, matarenda avo, tsvakurudzo neumhizha hwamazuva ano, kuzadzikisa zvinodudzwa neurongwa hweeducation 5.0. Amai Chaturuka. Chokwadi, kurudziro yangu ndeyekuti vakuru vezvikoro, varairidzi nevabereki ngavabatsire vana, vanosapota vana, asi kwete kunyorera vana. Tiri kuda kuona umhizha hwemwana, saka ngavasapote vana chete, asi kwete kuzonyorera mwana, nekuti mukanyorera mwana hamuna, zvakafanana nokuti mwana akapiwa homework, imimi mobva manomunyorera musi wezama anenge ari wega. Remember, mwana uyu achazonosvika paachanopresenta proposal yake iya mberi. Tiri kutarisira kuti mwana uyu agozonoita proposal iyo isangogumira muproposal, asi igokuriswa igonoita esolution. Saka iye kana isiri idea yake, munozonozviona mberi kuti pane munhu mukuru wanga wakazviita izvi. Saka chatiri kukurudzira, kurudziro yedu hombe ndeyekuti vabereki, vadzidzisi, sapotai vana, chingovapai mageneral guidelines, asi tenderai vana mukana wekutaridza umhizha hwavo. Tinokuda kukurudzirawo zvakare kuti hatina chikoro chakasarudzwa, tiri kupa mikana yakaenzana kuzvikoro zvose, zvisinei nekuti kumaruva, kumadhorobha, kana kuti even vana vari mumaformal kana kuma non-formal education, tiri kupa mikana yakafanana kuvana vose. Kurudziro yangu yekupedzisira ndeyekuti tinokurudziravo vana vanorarama neurema, tinokurudzirawo kuti vasikana navakomana vawane mikana yakaenzana pakuitwa kwechirongwa ichi, nekuti tose tinoda kuti tiwise budiriro yatinotarisira, budiriro yamunotarisira, nebudiriro yatingada mukore ramangwana inounzwa nesu isu vechidiki, nekuti imi vechidiki ndimi ramangwana redu, ndimi ramangwana reZimbabwe, ndimi munoita kuti zvisungo zvema-sustainable development goals zvizadzikiswe. Saka ndinotarisira kuparticipata kwenyu kwemhando yapamusoro. Ndinotenda. Changa chiri chirongwa cheThe Platinum Talk apo tanga tiri kukurukura na Deputy Director Sustainable Development Goals and Agenda 2063 Coordination, Amai Silocious Chaturuka. Takanangana neurongwa hwema SDGs proposal writing unozadzikisa zvakadini zvisungo zvema SDGs zvakananga kugadzirisa matambudziko akatarisana nenharaunda muZimbabwe. Haisi Zimbabwe chete, kushanduka kwekunze kwakasiya matambudziko anosanganisira nzara, kusashanda zvakanaka kwemoto, kushomeka kwezvekudya ikoko kuita kuti vamwe vana vatotadza kuenda kuchikoro, vamwe vana vatotadza kushandisa unyanzvi huri mavari. Nokudaro ndiyo hurukuro yatanga tiinayo. Unokwanisa kutiteverera pama social platforms tiripo, pa Facebook Platinum FM, pa YouTube Platinum FM Digital, pa TikTok tiripo zvakare Platinum FM. Wongoramba uchiteverera uchitipa pfungwa dzako pazvirongwa zvatinenge tichifamba nazvo. Namba dzekuti ungava uchizoda kuti muzvirongwa zvimwe utipe pfungwa dzako patinenge tichikurukura, titumire pa WhatsApp number inoti 0719 945 945. Uye pa Platinum
FM inobatika pa mafrequencies akawanda chaizvo muno Mashonaland West muchinoi 102.3, Karoi 103.4, Kariba 94.5, Chegutu, Kadoma, Norton, Mondorongeze 96.8. Usakangana live streaming yedu www.platinumfm.co.zw. Unokwanisa kutiteverera ipapo uchitibata zvakanaka. Maisha turuka metabasa nekuya kuchirongwa. Tinotenda mukoma Shepherd. Nemo mene nguva yakanaka. Maita